Halo. Ya. Ndepi wangu? Hawa ndribo. Boze kuti naika. Ya. Ndi Manas Chibanda we. Alright. Mutori wenhau ndiri kuno koShikango. Alright. Pane nyaya yatakanzwa kai yekunzi hanzi kune musikana anonzi Nomsa Chamwaita. Asiri kuzivikanwa kunzi ari kupi, hanzi akabhenga akatizira iwewe here? Ya, ndizvozvo. Ya. Zvakafamba sei? Alright, zita rako hazina zoriziva, unonzi ani zve? Edwin Bima. Edwin Bima. Ya. Musikana wacho ndi anonzi Nomsa Chamwaita handiti? Ya. Ameno ungatitsanangurire here kuti zvakafamba sei? Alright. Toti musi waazotiza handi. Aiwa, asati atiza menye maanengo yakareba sei muchidanana? Tichidanana? About 7 months. Memani 7 months muchidanana? Ya. Iye achigara kuRailport? Muno muNamibia handiti? Ya. Iye uchigara kuChiwarongo? Ya. Alright, ndopaakazokutizira? Ya. Takatoitawo kunotora. Makaitawo kunotora? Vasvika makataka mugara mese kuChiwarongo ikoko? Saka chii chakazoitika? Alright, kana pawakamutora chisanangura kuti chii chakazoitika wamutora? Makagara nguva yakareba sei? Kana uri kuziva kana madhetsi acho azvakaitika kuti zvakafamba sei sei? Because da kuti tione kuti tingamuwane sei. Alright, madhetsi ekunoningirikira. Makanomutora rini? Takanomutora musi wa 9. 9 chi? 9 May. 9 May. Vawasvika vawagara naye ikoko nguva yakareba sei? Woza akazobva kunoko musi wa 3 June. 3 June. Ko chii chakaita kuti atize? Ndiritonetsanawo nazvo. Asi magara maimbonetsana here kana kuti chii chainatsoitika chaiye? Munhu haangangotize ka? Kunetsana hatinambobvira tanetsana. Kana wandiyera wakambomurova? Handina. Ko sei akatiza? Ndo paritonetsa pachona ipapo. Bhozi inini day before rachona raakatiza. Takatoenda mutauni tikatonotsvaga chikafu. Chese. Handatombobvira kuti munhu atone zvaari kutofunga. Vatonditi ndirukisewo musoro ndikatomurukisa. Then wakamboedza here kubata mashamwari ake? Shamwari kune 1 yachona yanga iri kuno. Neshamwari yachona vaionana everyday, but musi waakazotiza vangova netime, mungu vangova ne4 days. 4 days vasingaona. Wakaedza kuifonera nhamba yacho, iri kuti kudii? Iri kupinda here? Chakaitika manje. Akazodai. Akanditi mutsvagiro line. Achiti ari kuenda mangwana handi. Vandatonomutsvagira line. Achiti ari kuenda mangwana kupi? Achizobuda mangwana kuenda kwaakaendawo. Sanhasi wangowamutsvagira line. Mangwana wakamutengera new line sanhasi. Mangwana ndo paakazotiza? Ndo paakatiza. Saka amutsvagira line nobva atoisa foni nanda kutombozvinhingirikira. Vandatoti saka ndo pandakati ndichitomupa line nobva ndatotora nhamba dziya ndichitosevhawo mufoni mangu. Unga iye akazvionwa ndatosevha nhamba dziya mufoni mangu handi. Opunga vazonditaimira kana nditi akanditaimira because foni aingobata mbva adhilita nhamba dzipi dziya.
mangwana makuseni kuma9 vandatobuda chitoti ndakumboendo kunoningirikira noriziya karedu emuno mekutengesa vatondiperekedza kuma9 kuperekedza ndibva ndatobuda ndakazodzoka zvekuma 11 pamba makuseni 11 dze wakabuda kuma 9 makuseni ka vawangogara dzinenge 2-3 hours vawadzoka kuma 11 mbva ndadzoka kuma 11 koenda wakakurumbidza kudzoka kwauda kutoita uchitopisa ungadzadza kuenda kuma 12 tongoti 3 hours 3 hours ndichisvika pamba landlord wangu muvhambu ndiye akatanga kundiudza kuti kweyo mukadzi wako anhingirikira abuda ndikati mogoti abuda enda kupikwa zvandisingaziye panza atotora monaki rake atoya netaxi panapa ati ari kuenda kukitimanzi kunhamo ndikati kukitimanzi zvasina kana kumbobvira andiudza kuti ari kuenda kukitimanzi zvikanzi ndo siro yato ndo zvaatongondiudza izvozvo atondisiro maki aya maki epamba pakwewo ati kuna landlord wangu murume then kubva ipapo ndo pandakatanga kuzofonera hama kuti ndo zvaita nomusa kunoko handisi kumuona. Wakafonera ani iwe? Ndakafonera gogo wachona. Ndwati ko zvafamba sei? Gogo wacho amai wake? Ayo. Gogo ava mukadzi wehanzvadzi yamai vachona. Vari muno muNamibia? Vandogara vese namai vachona. Vatoti ko chii chiri kuitika, then ndakutobato vamwe vachono, then mama wachona ndopo vakazotanga kufona vachiti ko zvafamba sei, ko chii chanyatsoitika. Ndakati but line racho ndakatoritenga nezuro, zvikanzi titipa nhamba dzake dzeline tinhingirikire tikommunicate naye. Ndakati nhamba ndakatoisa mufoni but andelete nhamba hadzisi kuoneka. Then yakabva asiya line rake manje raaishandisa rachona kunoko. Zvikanzi obva anyora kapepa zvikanzi please utumire mama kuRehoboth. Kutumira mama Rehoboth line rake? Then kapepa kaakanyora ndabva ndatotumira mama wachona paWhatsApp. Zvanzi sure writing ndiye mwana wangu. Tikati munhu acho pamwe anogona kusvika kunhingiri kuRehoboth, haana kusvika mangwana, haana kusvika. Saka patata kutonga then mangwana achona mai vachona vakatonditenda kumapurisa. Then kumapurisa ndakaenda nalandlord. Ndiri kunzwisisa. Wakaenda nalandlord? But anotaura nyaya yedu zvikanzi nyaya dzakadai hadziripotwe because munhu ari kuziva kwaakaenda, munhu akatora mabhegi akaenda, saka munoripota hadziripotwe nyaya dzakadai idzi. Ndo zvandakataurirwa nemapurisa nditoona landlord. Zvichonzi munhu ari kuziva kwaakaenda, asi dai anga ari munhu wekunzi aenda kunotenga chingwa ongonzi asakatika zvinhu zvake kana kuti zvirimo. Manje munhu akatora, haana kusiya kana chinhu, zvinhu zvake zvese akatora, hakuna kana 1 chake chiri kunoko. Obva ndavaudza. Kuti hapana pakaita. So kubva ipapo kusvika nanhasi asati awanika? Asati awanika. Musikana waida wakatanga kudana naye kunoku kana kuti wakatanga kudana naye kuZimbabwe? Kunoku. Kunoku. Wakambogarawo kuRehoboth kwaaigara ero? kuRehoboth handakambogara. Zvino wakasangana naye chirudzi manje, iwe usina kugara kuRehoboth? Takasangana kuWindhoek. Makasangana kuWindhoek, ndo pamakaexchangea manhamba. Because ndambonzwa vamwe vachiti wakangomuonawo pasocial media zvepaFacebook chechecheche, ndosaka ndabvunza kudaro. Aiwa, sandizvo. Saka wakagara naye nguva yakareba sei?
toti kubva musi wa9 kusvika musi wa3 i3 weeks hachingoti 2 weeks izvo. Oh, 3 weeks. Ya Ah, sezvo ndakanzwenyu makati 2 weeks Oh, ndizvozvo. ndizvozvo. Zvino manje ngesati yatobata here manje. Ameno. Ingesati yabata here apo. Ndizive aiti anga asati. Aiti ingasati atanga kusvipa. Anga asati. Oh. Okay, saka ndo zvakaitika na saka patoti kudikwa apo mana. Saka iwe amai wacho pawakatanga kugara naye amai wacho ngowakawazivisa here kana kuti ngosati wazivisa kuti ndiwe wagara nemwana wako? Mai ndandisati ndavazivisa because mai wangu watori kuZimbabwe. Oh, right. Because ndava kuti ndifambire nyaya idzinaika. Iwewe pawaimbobata foni yake enga asina here vamwe vanhu vaisuspecta kuti zvinogona kuva ari maboyfriends ake? Ndaisavaziya. Hauna kana mameseji awaimboona here awaisuspecta imomo? Foni ndaibata hongu but pamwe munhu pamwe anenge achidhilita plus iye nguva zhinji anenge ari pamba kana akataura nevanhu vaanenge achitaura navo anotaura paipa ndiye ndabuda paipa. Obva unozodzoka chero ukabata foni inenge isina basa. Because tugaya kuti pamwe anogona kunge akatizira mumwe chimwe chikomba zvakare handowaiziva. Izvozvo ndo even ini ndo zvandiri kutofungawo futi kuti anogona kunge akangotransfer chete kubva paneyo achienda kuno mumwe munhu. Ya ndo zvakaitika izvozvo. Ya pamwe inogona itori shiri ine muririro wayo. Ya saka ndati waita basa neinformation naika tichangoramba tichimutsvaga pama social media platforms akawanda akaita akasiyana naika. Yeah. Alright, saka ungade kuti kudii mashoka ungade kutaura kuno hama dzacho ungati kudii because hama dzacho kufungawo kwangu ininiwo dzinogona kuti dzichitopomera iyo mhosva because ndiwo wakapesera nemunhu saka mero ungati kuti kudii kumeseji yaungade kuvapawo? Handoti ngatude kuti tinomuwana ngatishinge kumutsvaga tinomuwana. Alright. Muno muchete anowanika. Kana ari muno muchete anowanika. Because ndechitoziva kuti vanenge vachitotiwo pamwe varogona kunge vachitosuspectawo futi because vanenge vachiti munhu anga ari kuno. Okay. Yeah. Taurako because iwo vanenge vakatosonana newe ka because ndiwo munhu wakapesera nemunhu wako handiti? Ya ndizvozvo. Alright, ko kuZimbabwe vakambofona here hama dzacho kuti vachinzwa kuti zvakamira sei? kuZimbabwe vanga vasati vafona. Alright, iri bho wangu waita basa nekuti zivisawo naika. Ngatisangane pazvikamu zvinotevera. Alright, aiwa tinotenda. Ndini mutori wenhau Menas Chibanda ndiri kuno kuShikango kuNamibia. Bye. Alright, tinotenda muone zuva rakanaka. Ciao. Sharp. Right. Yeah, dokata zvako handiti. Alright. Muri yeZimbabwe kwaziwai pane nhau yakaitika kuno kuNamibia apo musikana anonzi Nomsa Chamwaita akatizirawo mukomana umwe tichaura naye uyo pako amutizira kudaro zviri kunzi akagara 2 weeks nemukomana iyeyo. Agara 2 weeks mukomana uyu paakabuda achienda kubasa akadzoka mukadzi pasisina haasi kuziva kuti akaenda kupi.
kusvika nanhasi ndofunga patone 1 month and half munhu asiri kuzikana kunzi akaenda kupi. So nezuro ndakataura namai waNomsa chamwaita, vakatiwo havasi kuita se havasi kuziva kuti mwana wavo ari kupi. Ndosaka mationa tauya panapa pasocial media kuti kana pana ari kuzivawo hama dzangu please ndapota ngatibatewo kana panhamba dzangu dzinotidzo +264 81 700 2800 kana kuti batewo zvakare pane dzimwe nhamba dzamai waNomsa chamwaita vane munocheka pane rimwe vhidhiyo randakaita nezuro, munoona nyaya yacho iripo ipapo. Mukomana ndatongomufonerawo ndofunga enga asi kutomboziva kuti ari palive. Ndo zvatinoita isu majournalist, ndo kana tiinvestigata nyaya ndo mainvestigatiro atinoita iyayo nhaika. Thank you so much. Ngatiende zvakare tinosubscribe paYouTube channel yedu yakanzi Menas Chibanda nhaika. Bye for now. So ndisandaita log out, regani mboringe 2-3 macomments Gamu Brenda hanzi akutogara neumwe munhu, so haiwawo musadi hanzi akutogara neumwe munhu, haiwawo musaitsvage. Victor Kufinya, bye. Victor Kufinya hanzi chiko, hanzi kiki hure hanzi naniko, hanzi Yuda. Morning, how are you? Good morning. Zuri say zvakamira sei. Thank you so much hama dzangu, ngatisanganeyo pa next video.